kutamba uterera. Mazviro kwazvo pachayo inoguta musi wafa mai nherera. Kuzvimbirwa rinoedza yonzi maryosa mai. Pamwoyo hasha dzichivira kutukirwa nevakaenda. Wafa wazorora nhamo inosarira nherera. Zvamunovasiya deno muchiziva nhamo yavanosarira. Mai vakakatumba satumbare. Maendaiwo sare dekwe maenda. Kuterera wousina dendere igangaidzwa. Hamuna chamunoziva imi. Hamuna kutamba uterera. Pasi rinomidza vanokungura vakamidziko. Kugurirwa midzi sare paurogwa. Nenyota yerudo rwamai pahanasi paangatumbura ugwa. Gwagwamba nekutambudzika ndokutindivara. Vorichura maricho takataka mapanda zuva richitakataka. Kuda kwaMwari wakashaura dhehwa yavo utakataka. Nekushanya hama dzaimboshanya dzoshaina hama. Hamuna chamunoziva vakomana navasikana. Hamuna kutamba kuterera. Kuseka nhamo sorugare. Mwana ndimakushesha kumari chokushaka nenguva yenhodo. Chii chinodzimba sokuvona chanana kwauri chichitambura nenyama zvokutokutema naye iwo uchinzwira mumoto. Munhu ngaatarise mundiro yake vodziurawo vaJesu. Dhiringi unorinyimirwa kunyorovedzwa kwawakaguma gore ragocha ngembe uku uchirobwerwadza usakapara unzi ndiwe munyengeri. Worobwerwadza wanyengegwa kupara hanzi duche rinonyengegwa. Nyangoriwana rapakugwa hauridyi kungoriyeva. Ino ndingakuvigira pawakati bweshe ipapo zinyope. Kuritora zvendomene hunzi wanzwanani roronde rako. Musavona nhasi dzopenya kudai dzakarutamba. Chiri chipi chituko chitsva nherera dzakarutamba. Shamhu nemizera yadzo yose zvokwadi kurutamba. Hamuna chamunoziva imi. Hamuna kutamba kabuterera. Ndobunyanzvi ngamanzwi. Poetry is life. Bonnie the poet.